Zuwa baba. Kazuwa. Mataki baba. Pai. Ndikubvunza ndakadii pai? Ndikuzama kureva kuti munofara here baba. Ndinofara, munofarawo. Aiwa, kuno tiri vatano baba, meno vamwe ikoko. Mukati handisunyatsotaurirai. Alright baba, ndangachiti ndinokumbirawo vana. Ndinokumbirawo kuti vana vauye kuna baba vavo kuti vana. Iwe unoda kundinzwa here iwewe? Unoda kundinzwa here? Ndati unoda kundinzwa here? Handakangokuudza kuti iwe hapana mwana wako waunotora panapa. Handina kudaro. Ndakati iwewe kuti utore vana vako unofanira kunge wapedza kuroora. Handakadaro. Usaramba uchindifonera. Iwewe kana usina kuroora pano, hapana mwana wauri kutora. Ndachiti sinzi ambuya vakaenda baba zvinogona kuzokuremerai. Hamusina mukadzi. Saka inini zvokushaya kwangu mukadzi zvine newe iwewe. Haisiriyo nyaya yacho baba. Ndo zvauri kutoreva ka wakutondituka inini. Kushaya kwangu mukadzi kune basa reinewe iwewe. Ndoona sekuti apa baba matomhanya kure handisi kureva. Ndogara navo vazukuru vangu ndogara navo zvakadaro ndisina mukadzi. Apa ndichiti baba ndikurerudzirei mutoro. Autori vana full stop. Ndapedza newe. Ndati autori vana pano iwewe. Hando zvandiri kutaura. Kuti autori vana. Vazukuru vangu ndinogara navo pana. Baba. Uri stupid mani iwewe. Uri stupid yemunhu iwewe. Zvotora zvekutukana naye baba. Ndati kana usati waroora hapana mwana waunotora panapa. Hando zvandiri kutaura. Ndiri kutaura nechirumbi hereni. Handotaura chishona. Dai mangodzivisa baba. Dai manzwisisa baba. Wakambozviona kupi mashuro aka? Ngatikai makapu pasi mwe mundisumudzira. Wakambozviona kupi zvakadaro izvozvo? Is that normal? Wana 5 pa 3 years. Handiti pana matwins here naye baba. Ndati hapana. Wachagara pano wana iwa wavo. Hautori. Kusvika wandipa mombe dzangu dzemaroro. Waroora iwewe. Munhu asina kubvisa chero dhongi, chero kiti, chero chimbudzana zvacho kana chimhuru. Wondudza zvoku. Hapana mwana waunotora. Gara ikoko. Stupid yemunhu. Stupid. Dai machitizivisawo zvokuna mai vavo naye baba ndanotaura hangu navo panguva igona. Mwana wangu akaenda kubasa, hadzoki ikoko. Mwana wangu hadzoki ikoko. Hadzoki kuzvimbo kasungata. Iwewe.
amai vako, baba vako, sekuru vako, nasekuru vasekuru vako, nasekuru vasekuru vasekuru vako, muri zvimbwasungata mese. Hauna kudzidziswa tsika kubva kumusoro. Munhu akatora mwana wevanhu unobvisa, unoroora amwana wevanhu. Tukisa dzinza rose, mose hamuna kurongeka. Zukuru vangu ndogara navo panapa. Matuka dzidza risiriro baba vangu vanodzoka vega. Uri kuti vako vanodzoka vega ndozvauri kutaura? Hongu. Uri kuti vana vako vanodzoka vega? Sezvamuri kureva mukuru. Ndati wati vana vako vanodzoka vega ndozvauri kutaura here? Ehunde vanodzoka vega. As far as I'm concerned, ini Tomonyo Ozukwe, hakuna zvakadaro zviri kuzoitika. Tichazviona, we shall see. We shall see, we shall see. We shall see. Kuna zvakadaro zvinoitika. Chupid. Ndazvinzwa baba. Kata chifoni chako, chupid, usataura nini? Short asterisk. Yes. Hamuna nokuwara. Takuwadzani. Mira uone chete. Takuwadzani. Mira uone chete apa. Apa nokuwara munhu apa. Kwete zvekutamba apa. Iwe. Bo. Zvatoita so. Right. From drama kapenyu muye pano. Right, from there to Mirapo. Jati zanjia kwa uchi. Right, iwai, so that you know Mirapo. From jati zanjia kwa uchi. Never. Uya makeup yako. Iwe never. Inda kunasekuru novaudza kuti takuda kuinda kumba kwedu. Vakakupopotera wadire madota kumeso. Wow. Chifamba. Iwe girl, tevera nevha ndekumba unokuwara kuno. Ndakumba. Never. Ndoda ututize uchiya kuno zviwa. Danda kangawa. Saku. Ndiripo. Ndiripo. Ndakudamba kwedu. Ndakudamba kwedu. Iwe ukwane iwe. Unoziva kumba kwenye kwa unoziva kupi wewe. Baba wako arikuwa undifonera izvo vachindinyangadza uyu ndisasina basa. Baba wako hauna mbobvisa chero chikuturu chero chii. Unoenda kumba kwenye kupuka unoenda. Handidi kunzwa wachizitaura futi izvozvo. Wotowa mazisoro sabambo. Iwe kaiwe. Ndikwanire mani iwe. Ndakudamba kwedu. Iwe. Unoite kwa mwana wa Tavros. Chicha unonditira panapa. Unoite. Unopengere iwe. Ndakudamba kwedu. Unoite kwa mwana wa Tavros. Chikocha unonditira panapa. Chikwechi. Aiwa! Ndijari kuni chanana chakadai ini. Bodo man, bodo! Mira mwana wa Tefrus. Mira. Kasorungata zvokuti jairira mwana wa Tefrus. Unosiya kudi uchididira madota. Musiye manimi. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118
Amiendi. Nada. Hapana kwa munenda. Hapana kwa munenda. Hapana kwa munenda. Nani bana bachafros? Nani bana bachafros? Unaenda wapi? Cheros gadi. Umbawanya mskwenda. Umbawanya mskwenda. Umbawanya mskwenda. Dokubata. Wenda. Dokubata.